inonzi Bernard Nyagwandi. 2003 takanotsvagawo nzvimbo namukoma wangu naSabhuku kurima gadheni. Takanotsvaga nzvimbo, Sabhuku akati endai munotema, mofanira kutema patatasanangura patokuzasi kwemasapurika uku ndokwataona kunoita. Kwanzi endai mofanira kutema ikoko, ndiri kuuya ndozoona kuti ndozokupimira, ndozokupegerai. Patatema Sabhuku yaibva asvika vatipegera magadheni aya kuti muchabva panapa pamanosvika uko. Achipedza kuti tsanangura kudaro, achibva atsanangura kuti pamaida kuisai pamagadheni penyu apa inzvimbo yemasapurika. Zveri nzvimbo yemasapurika kumusoro kwemagadheni enyu uko hakuchazotenderwi kuti kuzouyamwe magadheni. Saka imi muri wairi ndimuchangorima magadheni iwaya. Pane rodhi iripo pamusoro pemasapurika vati kubva parodhi apo kudzika kurwizi ndo nzvimbo iyi hamuchange muri kushanda, ndo nzvimbo yemasapurika iyi hamuchange muri kushanda magadheni zvakanaka. Patabva ipapapo patarima 2003 2024 na June Sachimwa ndo pawakatanga kuti nzvimbo yamuri kurima iyi inzvimbo yangu. Pawachienda kwaSabhuku kunoripota nyaya yekuti vari kurima nzvimbo yangu, Sabhuku achibva ati adhiresa padombo pamitingi. Sabhuku ati adhiresa yakaenzaniswa ikanzi Sachimwa hazvichaiti pakuti ava waregedze kurima nemakore avarima panzvimbo apa. Zvayatopera yakadaro. Saka takagara 1 July patazoona masamoni akuuya kubva kwaChangamire. Kunzi Amos naBernard muridiwa kwaChangamire. Zvakanaka. Madheti abva kwana. Pataenda kwaChangamire kuya. Kusvika paChangamire, Sabhuku wedu ndiye akabva adhiresa pamusoro Changamire wedu haana sekitari wakeba. Saka ndini change ndiri kumira sasekitari waChangamire. Abva watotanga nyaya dziya kuti dzitaurike. Saka pakutaurika kwadzo wakati imini taura isusu Nyagwandi, iwewe unowana Nyagwandi, ndiri kupai 6 months kuti mubvise zvinhu zvenyu zviri mugadheni imomo mubva madzorera Chimuhwa nzvimbo yake. Ndikati ini ndine miti, akati imi munei zviri mugadheni zvazvimbo nezvii nezvii. Ndikati ndine miavho, ndine mipichisi, ndine apple nenzimbe. Kanzi haizvo hazvina basa, unodzura Changamire, unodzura uchinosima kumwe nekuti nzvimbo yemunhu inzvimbo yemunhu. Zvangopera zvakadaro. Wachibva wati kana mune kupokana nekutaura kwandiri kuita, ndikunyorerei tsamba muende kumberi. Tikati nyora henyu tsamba Changamire. Wachibva wati izvozvi manje ndiri kumhanya, handikwanisi kuti ndikunyorerei, munozouya rimwe zuva ndikunyorerai tsamba. Tikati zvakadini, zvakanaka. Tatatoparadzana pano. Patazoenda kunonyorerwa tsamba after 3 days. Wasvika waibva watinyorera tsamba iyaiya. Patatodzokera. Asi patsamba paya wakaisa signature kuti Gunda. Asi iwo ndiwo wakangonyora tsamba iyi, haasi Gunda akanyora tsamba. Ndiwo kutaura kwako. Ishwako ndiani? Sachiraro. Okay. Gara pasi. Chimwa anza. Nandira pakudera pakudasa. Izvo zvizwai. Ndiye pachibatwa nemo. Mara nebatsiro. Sunzai zvimja. Shekutanga Zita. zita Michael Shimo. Chekutanga ndaive ndichimita munda ngewakabongo. Akandugara munda ngwakabongo. Ini ndaichengeta mai wangu ndiri kubasa kwana ndiri. Ndakachengeta mai wangu ndivana mai agafa.
mukadzi wangu akatenga kurwara ushaenda kuti kunani basa waenda kuzobva kubasa ndipo ndakazoona vanhu vakudii ndipo ndakazoti makomana kuri maulima mutambo mabuga naye iwe watakisavhaiteka ndatoraibatonasabu asikaza ndovadai esvika padare wakubona kwaguru isati yadai padare pokutanga tikaenda wanyamukusa kwamuzimbi tunesane mukomana yuti mari nemudai uyu ishaiva mambo vati mudanga washuma papane mawitness voti village iripo kumasure nozoti mudanga washuma munhu wakusoena oraibhabe ivarora masore imomo vataenda pasabhuku sabhuku avatisa padare padare wakuona wakagara panze pasabhuku kuti sisekasavhateka hapana munhu akati alright tikanyaya kuti nyaya ipere ngaende kwashe tosvika kwashe ukuona kwanosanangwa semasandulo waita ta munda mbekwa munda ngobashimu wekwashimo wabva munoti chakatanga munda nemarina kai munda ndio katanga marida yote marida akakubiwa bongo ini itukubiwa kwise marida tabakati okay it's okay. All right. Sabhuku achakakupa yarwe wakumana sabhuku wakashaika hapana umwe sabhuku akapinda ucho akapinda sasa ali hatina zvakawanda zvatingoda saka tingozive vashati kuti akapa wakomana ava pakutaura ndiani vakomana ava pari kutaurwa vari kuti vakapinda ndisekuru akanga ari sabhuku vandakazosaksideni neafa. Okay. Saka iwo neruzivo rwako panzvimbo pandipani inini neruzivo rwangu panzvimbo apa tichitokura nzvimbo yacho yese yakazoiswa marinda yaibva ndeyekwachimoa kuzopanana kwavakazoita awa nana chimoa ini handizozivi kuti wakazorima sei yandisi ava vari kuti havanopiwa nachimoa ava kuti vakapiwa nasabhuku pavari kuti vakazopihwa nasabhuku ndakabvunza pameeting yevillage kuti imimi sabhuku kana ari kupa munhu hapi ari ega nekuti pekutotanga pacho pavanzi vakamboenda kwamudzindiko semulendi yacho yakanga imboni chimoa agenesi mwenzi mabutu musemuvillage ikadzika kwamudzindiko kunotongwa kwamudzindiko akahwina ikoko ndiani akahwina akabvanzi ndichimoa awacho angori kwavo. Saka awa kanoiziva kuti ndeyachimoa kana patori nejudgment iripo kare ane judgment iripo kare ko wakwazoita kuti judgment yechi2 yaishechirano ndizvo ari ishe taraitizo mauriraekanyayakudara neyaichisanangoma kumana wakabvasuka padare wakataura kuti tatinoshanda nasaba tiri makomiti avo saka ndipo takayasabha yadhatilendi kuise makati sabhuku vakazoenda nemutauro nemisabhuku aiga takataga nemhano ava ndiwaiga waisagara mkubi azoenda nemutauro takaona nzvimbo ndipo takaisa makati kwakuchibvunza vanhu vanga varipo vakati baba weuyu chimoa ndiyakaninoruvezvinhu makuwa anga ari apa akatokumbirwa kwapinwa kuwa kuseri kwazara akatokumbira nzvimbo yachimoa akafiwa so vakomana wataura kudaro dare rakaona kuti nzvimbo ngeyacho obva azi mimibva panzvimbo yachimoa chii chenyu chiripo ukati magadheni wati magadheni uyo rupo uyoedhungo anga anozi hasi kutorima magadheni racho angatopa mumwe munhu azisango iye anga aripo chitatu anoitwa kudare nguva yakumba nhasi aitinde uyo hasi kuba dare ndakatopa sango gadheni so vakabva vapiwa mukana kuti chii chenyu chiripo uyo atisatire kuno akati ndine 3 days ndasima mapotatoes angu ane 5 months kuti aiti isisi tobva tatindorana takukupai 6 months hamusati zvani chimwe chinhu kana mapuhwa mapotatoes mbobva mabuda 6 months dzatakataura dzinosvika musi wa 31 January uno people vakabva kuti usimuka wabva waenda saka waona kuti 6 months dzasvika
wakuda kuti extension yaona kuchakabati kubva kubhuku nzvimbo iswa rwesoyo uri kwamatimisira kuti zvinhu yamakwao. No, it's okay. Right. Tatuita tozoita vakomana the judgment yamakapiwa still stands. After 6 months makohwa zvinhu zvenyu, mavisa zvinhu zvenyu, then land yodzoka kwachimova. Imi motsvagiwa futi kana kuende kumwe kutsvagiwa, motsvagiwa. Because already kana patone 2 judgments dziri kutaura zvinhu zvimwe chete, sabhuku arikutaura chinhu chimwe chete, nharaunda irikutaura chinhu chimwe chete, hakuna evidence inodarika ipapo. Saka inini 31 achati 31 January takuti zvinhu zvenyu pazvinongoibva. Ndatokumbirawo mbotaura. Yes, taratisa. Pakatakapiwa magadhini kusanga aripo sabhuku pava nemupurisa mapurisa sabhuku anga aripo. Mupurisa wani? Mapurisa asabhuku akanga aripo patakapiwa nzvimbo. Mupurisa wacho ndiani? Pana Sango aripo. Sango haasiye Sango angarozi mama atirira. Ngauye Sango wacho. Haasiye wangaozi wakazotopa futi. Sango akazokumbira mukoma pekurima mugadhini. Ndiyo ada kuwitnessa. Ada kuwitnessa kumera. Gare pasi. Gare pasi Sango. Ndosaka angabva kutuzodai witness manje. Mune utsotsi hwakashata uko. Nyaya iripo ndekuti chimowa avo vanhu vachimbokuhwa zvinhu zvavo vabva wabva ipapo. Chienda ande vai